Inini ndinonzi Brimo Ngwarati. Zita rekuimbisa ndinonzi Rasta B. Ndiri muimbi anoimba jazz. So ndine album rangu randakabura rinonzi VaMnangagwa ndiBaba Vanogona, maererano nekukurudzira vechidiki kuti vasiye zvinodhaka zvakafanana nemutoriro, uye vachiti nyika yedu iyi yakasununguka pakuita mabhizimusi. So inini nditori munhuwo wechidiki akazviteererawo. Ndiri munhu ari kutorarama ndiri muno muHighfields, muengineering, ndichiita zvemabhizimusi angu, masmall mabhizimusi madiki. Handisati ndakurarama zvangu nemhanzi, asi ndiri kurarama nemabhizimusi angu iwaya andiri kuitawo. Saka ndiri kuona kuti nyika yedu inyika yakasununguka, kuti unokwanisa kutoita zvaunoda hako, uchiita mabhizimusi, uchitorarama nekuraramisa mhuri. So ndiri munhu akaroora, ane mwana one, ane mwana mumwe chete. Album iri ndakaritsikisa muna January 2023, gore rinori. Album iri raitaura zvepolitics. Handingati ndinoimba hangu politics sei, nekuti imo mualbum rangu randinaro idzva iri mutori nedzimbo dzimwe dzisiri dzepolitics, asi dzinongokurukudzira vanhu kushanda. Album riyo randakaita rinonzi VaMnangagwa Chibaba, ndichikurudzira hurumende yavo. Ndaingosimbisa ndichiita maererano nemashandiro avaita, vachisimudzira nyika nezvinhu zvavakaitawo kubva zvavapinda 2018. So ndo album randakaita iroro. Apa izvezvizvi tiri kutotarisira kuburisa rimwe album rinofanira kubuda kupera kwemwedzi unoyu, riri rekubvisa kubviswa kwemasanction, kuti ano dai takabvisirwa masanction, vechidiki tiwane budiriro munyika medu. Rinonzi Munotiomeserei Kutisira Masanction Isu Vana veZimbabwe Tichida Kubudirira. Ndinoita basa ndine vasikana vandinoimba navo. Pana anonzi Tapiwa, kuita anonzi Daisy, kuita anonzi Simbarashi. Ndo vanhu vandinge ndinavo, nemumwe anonzi Shelton, ndiye anenge ari pamushini. Ndo vanhu vandinge ndinavo. Muri kuona basa rekuimba irori richikusimudzirai zvakadii, uyezve mune ramangwana renyu munoona rakaita sei? Ah, ndiri kuona ramangwana redu rakajeka panhau dzemhanzi, nekuti kubva zvatatanga kuimba nemaimbiro atiri kuita, tiri kuona vanhu vari kuzvigamuchira, vari kugamuchira mumhanzi yedu. Vamwe ndo vanotombotibatsirawo, vachiti endaiwo munobatsirikana pane zvamunenge musinawo panguva iyo, tichitombobatsirwawo nevamwe vanotibatsirawo zvedu. Asi hazvisati hazvo zvanyatsosimukira, asi tiri kuona kuti mashandiro atiri kuita tinokwanisa kuenda mberi. Kurudziro yandinopa vechidiki, ndinoti ngatishandei, mhuri yeZimbabwe. Kushanda kunoita kuti uwane kurarama zvaunoda, kurarama zvakanaka. Ndokusaka maona ndichiburitsa album iri rinonzi VaMnangagwa Ndibaba Vanogona. Album iri takatarisa rine masongo anokurudzira futi vechidiki kuti ngatishande, onai, ngatisiyei zvinodhaka, nekuti tarirai vamwe vedu vari kubata zvinodhaka, vanopedzisira ramangwana ravo risina kuita zvakanaka. Saka takashanda, tisiwo tinotozovawo vamiriri vemangwana, nekuti kana ivo mukuru vedu vakazvitaura vakati hatidi vana vakasitika, nekuti nhaka ndeyenyu iyi. Zvandingangotaurawo takanangana nevechidiki ndezvekuti nyika ndeyedu. Tisinovaka nyika yedu. Nyika ndeyedu, ngatishingei tivake nyika yedu.